Jackie Ngarande wanyora open letter kuna vaMagaya achitanomira navo mushure mekunge vaitiwa downtrodden nenyika yese, uko pane vadhobha vauya vakaataka Jackie kuti unomira sei kune munhu akabira vanhu mari dzeseeding, mari dzemastenzi nezvimwe zvakadaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. MuZimbabwe unogona kungorira 1 minute and next minute watova kudownside. vaMagaya zvinhu zvinenge zvavaomera. Mushure mekunge taburitsa tsamba yekutanga yeUNISA vakazotoburitsa zvakare imwe tsamba veUNISA vakati aiwa mukomana uyu anotonidwa kuita prosecuted. So there was an open letter that was sent na Jackie Ngarande what iye in support of Prophet Magaya. Myself, Jackie Ngarande official, and well-meaning Zimbabweans stand in unwavering support of Prophet Walter Magaya, the founder of PhD Ministries, during this challenging time. Recent reports have revealed that he, along with other prominent figures in the region, fell victim to a fraudulent scheme involving fake honorary degrees. While this unfortunate incident is regrettable, it does not in any way diminish the immense contribution Prophet Magaya has made to our nation and its people. For years, Prophet Magaya has been a pillar of hope, dedicating his life to uplifting the lives of thousands through his selfless philanthropic efforts. His commitment to improving the welfare of widows, single mothers, orphans, and the less privileged speaks volumes about his genuine heart for service. He has ensured that children from disadvantaged backgrounds receive education by paying school fees and has created employment opportunities not only within his church but across various sectors. In addition to his humanitarian work, Prophet Magaya has played a crucial role in empowering the entertainment industry. Through other events, he has provided a platform for musicians and socialites and other artists to showcase their talent while being compensated generously. His contribution extends to sports, where he has invested in infrastructure, including stadium development to support the growth of athletics in Zimbabwe. Furthermore, his willingness to fund medical treatment for individuals in need, even sending them abroad for care, highlights his commitment to the well-being of our people. Being scammed does not define a person's character or erase the good they have done. Instead, it serves as a reminder that even the most well-intentioned individuals can fall prey to deception. Prophet Magaya remains a beacon of hope, a leader who has tirelessly worked to uplift lives, and a man whose impact cannot be erased by this unfortunate event. If anything, this situation presents an opportunity for the University of Zimbabwe and other esteemed institutions to formally recognize Prophet Magaya's work with a legitimate honorary doctorate. His legacy is built not on titles, but on tangible acts of kindness and nation building, which deserve acknowledgement and appreciation. Myself and well-meaning Zimbabweans stand by him, knowing that his mission remains unchanged, serving the people and glorifying God through acts of love and generosity. So ndo tsamba iri kubva kuna Jackie Ngarande achiti iye vakato skemewa vakapiwa madegree efeki. Asi UNISA yacho haichazivi here event yavakapa vanhu madegree efeki mahonorary aya. Vataura zvakare vakati vari kukumbira kuti UZ since reUNISA ranzi feki, UZ ngaimiramire ipapapa yobva yangoti mukomana iro ndere hameno kuti rere sport here kana kuti rere mafake miracles here nezvimwe zvakadaro. Asi manetizens ana kufara nazvo. Patotanga mupeto wematsotsi Patricia Jackie ndiye atoti aiwa iwe utori mbavha iwe Jackie. That's why fraud is fraud. Wakatadza kubhadhara firi justice vangu floor kitchen. Unouya nemastories ekunyepa emadonation uchidya mari nyarara zvako. Vamwe vakati vakavaka nemari dzema 1-on-1 dzaiunzwa nevanhu vaiva desperate for help. Kuvaka kwavakaita stadium, yes, but stadium iyi yakatovakwa navanhu. Vakavhara nyaya dzerape and kuuraya. God knows what else happened in that church, all in the name of Mwari. TB Joshua did the same, but a lot of souls paid the price. So ini chakanaka handichioni zvangu inini. Vamwe vati vane mafiles ekuti Jackie ndiye umwe emabhishu aidyiwa naMagaya chete. Why akuda kuchenesa iye Magaya zvinhu zvinongonyadzisa kudai. Mukomana uyu pane zvaakamboita kuseri. Vamwe vari kuti matsotsi anozivana and they support each other.
inonzenzi chaiyo iyi. Ngaangamboiti zvekukokota kudai just because vanhu vataura zvakaipa zvinoitwa naMagaya ndozvava kunyorera ziparagraph rese iroro. Amen of God lying about such things, kuda kupinza patop necorruption. How many lives has that charlatan destroyed? Zvefake life nezvekuba ndo zvaanti-Jackie Kahava. Handi iya aitombonyora zvinyaya zvenhema here opiwa madonation odya hake. Saka vanapokero ndosika vakarega kuita ushamwari naye vanongowanikwa everywhere tete venyu hava. Kochiko naye vedwe. The letter is addressed to who? To Eunice here. Kuti zvidini ko? Zvichinje nhema dzekuti akanyepa akakontinua kunyepa kuti anyepe zvakare achimaintaina the lie. Anopenga uyu zvokwadi. Zvekunzi kwaye mastendi chino akavaka stadium dzangovawo ngano idzo guys. So pane auyawo nenyaya yake achinyorera Ghost renyika. Akati vedwe, please don't expose me. Ndakaenda kuna Jackie nenyaya yamama vangu vakavharwa mari naMagaya. Vakaita ma-investments ekuyadha kare, I think 2013. Vakaita 3 ma-investment egold, bronze, what, nezvemarble, nezvemastand. Vachinzi vanozopiwa ma-dividends as profit, nedzimba. Ndikati Jackie, wona nyaya yakamira yakadai. What should I do? Handisi kuda kuita name and shame Magaya. Ndosika ndatoya private. Jackie clearly told me, handikwanise kukubatsira because Magaya held me at my lowest when achida kuzviuraya paya. Saka izvozvo haapindire. The reason why ndisina kukomenta publicly, I don't want to draw attention from people. Comment yangu yakushandiswa pese. Chandongoda kutaura. I'm busy at the moment. Chandinongoda kutaura. Ndichipedza zvandiri kuita in 2 months time. Tichauya topedzerana. Ndichaifambira nyaya iyoyo. Tichasvitsana kumapena chaiko. My mom tried kufambira nyaya iyi. Vanoiswa mu one office to another until she gave up. Kuti okay, dzosai yatoka initial amount yandakaisa investment havana zvakare kuipiwa. Apa unoziva vabereki vedu, munhu anenge anokwereta mari iyoyo, looking at a bigger picture, then osafira Magaya. Mari iyoyo vachaidzosa ine profit nemari yestand izvaso zvese. So guys, ndo nyaya iri kutaurwa apa kuti Magaya akatora mari dzevanhu, ende uyu ndiye one of the people that came to expose. What of so many people vakadyirwa mari. Vamwe vari kuti ndakatozviramba ndaverenga memorandum of understanding yaMagaya. Hanzi ukada kuita quit tinotora a certain percentage yemari yawabvisa. My friend akafiramo asina kudzoserwa mari yake. Takazama kuenda naye ari pawheelchair chaipo. Havana tsitsi baba vaya. Ndosaka vachita munyama. Vamwe vakatorambwa nekuda kwemari dzakanyudzwa naworota uyu. Zvakaoma. At least he was honest to you. Because bafia chaipo munhu anenge ainewe in your darkest moment anomirawo newe nyangwe zvikanzi auraya. You won't turn against him. So Jackie aita zvakanaka kumira napapa. Uye akagonawo kumirawo napapa nenguva yacho yainzi kwai vane mhosva dzakati nedzakati. Asi panyaya iyi yemadegree aiwa ngaarege ake kupinda. Because baba avatero wakateera speech yavo yavataura kuti nyaya yemadegree yefraud iri kufamba sei. Zvazvichitonyatsokunzwika kuti mabhotoro ari kusonewa, achisonewa shenda dziri kuramba kubatana pakadai apa. Ndipekungotora backseat ozvinyararira. Hazvisi zvokupindira izvi. Nekuti izvezvi pakutanga kubudiswa dzimwe nyaya dzekuti Jackie akambomingwa kuinbox nenyaya yemainvestment akaregedza kupindira nyaya dzacho. Kana vanhu vachinge vainvesta muchechi vakasapuwa mari dzavo beki, mhosva inenge iri yani. Nekuti handiti kunonzi izvi zvapiwa, chechi inofanira kungotora offering netithe. Zvimwe zvemainvestment nekutengesa mvura nekutengesa madota nezvimwe zvakadaro hazvisi kana necessary. Kana yadaiso mari yacho nyaya dzacho unodzendera kukoti kupi uchinotaura uchiti chii. Tinongotenda kuti mari idzi dzakavakiswa stadium. At least vana vedu vombozorora kumanya national sports vonomanyira ikoko kuThe Heart Stadium. Titende guys, imi mova neweekend yakanaka. Tichapota tichingokandirai dzimwe dzekuti dzikutekenyedzei paweekend yenyu.